John 21. John 21. After these things, Jesus showed himself again to the disciples at the Sea of Tiberias. After this, Jesus showed himself to his disciples at the Sea of Tiberias. This is just after Jesus warererwa pamuchinjikwa waiswa muguva amuka. He showed himself to his disciples. Vadzidzi havana kutsvaka Jesu, asi kuti Jesu ndiye wakanozviratidza kuvadzidzi vake vanga vaita go back to fishing. Remember, paakavatora avadana ari kuti kwavari, I will make you fishers of men. But after his death and the resurrection, he is the one who visited them. They were now back muzvinhu zvavo. They are now back to fishers of fish. Yet vanga vabviswa ikoko naJesu to become fishers of men. To me, that's grace at its best. Kuti munhu kune kwawabviswa naMwari, but there will come a time nema-challenges anoita rise, kutenda kwako kwadzikira. You know, vaimutevera ari mupenyu, aroererwa pamuchinjikwa aiswa muguva. Now to them zvapera, level yekutenda kwavo pane payagumira, ndokubva vadzokera back to fishing. So Jesus came, he visited them ku Lake of Tiberias. Chiri kuita kuti Jesu auye kwavari ku Lake of Tiberias ndo rudo rwaMwari rwekuti capacity yekutenda kwedu, kuita kwedu, pane pakunogumira. But Mwari nenyasha nerudo rwavo vouya mulevel yedu, votitsvaka muzvinhu zvedu mukurasika kwedu. Pane nguva yekuti vanhu vanotsvaka Mwari, kugoita rimwe side ratinogona kuignora kana kusatara nezvaro rekuti ivo Mwari ndo vakatsvaka munhu. He came down to die for humankind. This time vanhu vatorwa kufishers of fish, they are back into fishing. Havachaderi kufirira mberi nebasa raMwari. Uchaona kuti pavari kutevera Jesu, level yekutenda kwavo yakagumira padeath. So the resurrection issue to them is something else chiri above their capacity to believe or to follow. Mutera wedu Mwari unoratidza simba rake. Mukukundikana kwedu Mwari vanostrecha ruoko rwenyasha votisimudza. So he came to the Lake of Tiberias and he found them fishing. So apasipo pane nyaya bhatira tingoonesa kuti there are times yekuti tinongotadza idiri kutenda Mwari, but uchaona kuti hausiriwo wakatsvaka Mwari, but Mwari ndo vakauya kwauri nokuti vanokuda. That's genuine pure love, the grace of God that is sufficient to reach out to humankind. So John 21, line randiri kuda tinamate nezvaro ndiverenge pamusoro pavo. John 21 verse 6, and he said unto them, I'll start by verse 5. John 21 verse 5. Then Jesus said unto them, children, have ye any meat? They answered him, no. And he said unto them, cast the net on the right side of sheep, and you shall find. They cast therefore. Now they were not able to draw it for the multitude of fish. So Jesu uri kuti kwavari, mabata here, mune usave here, mune chamawana here. Iyo ndokubva vati kwete. Jesu ndokubva ati, kandai utava hwenyu kurudyi. Throw your nets to the right side of the sheep. Ndokubva vabata hove dzakawandisa. I want to show you something here. These disciples, they are in the right place. Damura Lake of Tiberias mune hove zhinji, but vakasvikirwa vasina kubata mu area ine zvizhinji. So you can be in the right place, mune blessing kana favor kana zvizhinji meant for your life, but uri kuoperata usina revelation mu right place. Hauna kumwe kwa unofanirwa kuenda.
But une information ya unofunwa kuwana in that place that will bring a change, a blessing, and greater things to manifest in your life. Cast your net unto the right of the sheep, which means the net was on the left. Automatically, that's a prophetic instruction. Nekuda kwekuti Jesu ari kutoziva kuti net ravo ndoriri ku wrong side. They are in the right place, but the net is on the left side. In a place of abundance, you can operate in dimension ya nothing. Kana uri ku wrong side, usina pure or original revelation. Apostle, blessing Chigodora. Happy to see you, man of God. God bless you. Thank you so much. So, Jesus to cast your net onto the right side of the sheep. It simply means they are in the right environment, the right place. Unjimbo ye plenty. Because Bible rangu pawakakanda utawa hawku right side. Vakabata dzakawanda. So you can be in a place mune too much, mune greater blessing, but which operate ku nothing. So nyaya isi kubva panzvimbo. Nyaya ndeye kuziva zvekuita panzvimbo. Ndere kuziva side rekuoperata uri mu place iyoyo. Cast your net onto the right side of the sheep. So sometimes uri kuoperata ku left side. Uri mu right environment. Oh, saka nzvimbo ine hove zhinji, but vakaisa net ravo ku left side, hove dziri ku right side. Vakaisa net ku left side of the sheep, hove dziri ku right side of the sheep. So you can be in a right environment, in a too much, in a plenty, in a greater blessing and favor. But hauna instruction iri prophetic, a prophetic instruction. Kuziva kuti hove dziri kuside kupi. You are in a right environment. Jesu ana kuti dziva ramuri hove hamuna kuti nguva yamuda kubata hove hadzibatike. But Jesu ari kuti cast your net unto the right side. So pane nguva yekuti zvinhu zviri meant to bless your life zvakaiswa ku left side nemweya china. You got the right net, the right sheep, the right place yauri kutsvagira zvinhu zvako, but you are missing one instruction, the right side of the sheep. Cast your net to the right side of the sheep. So zvichida munhu wauri naye ndiye chaiye. Basa rauri naro rauri kuita ndiro chairo. Nyika yauri, environment yauri ndiyo chaiyo. But hauna a prophetic instruction yekuattracta greater things. Uri kuoperata mu nothing. Pavabvunzwa vanzi mabata here, vakati hatina, no, nothing. Yet in environment ya nothing, ndo mu same environment mune multitude, mune too much. But nyaya ndeyekuti which side is your net? Which side is your net? Right side reship ndoriri kufambira hove. Oh, saka hove dzinoparata nema sides despite kuti mudam, mu lake, mu river, but hove dziri kuoparata ne right side. I'm trying to figure out things here. Mudam, hove dzofanira ngova scattered, they're everywhere. But Jesu ari kupa a prophetic word rekuti cast your net unto the right side of the sheep. So kusabata kwavo iishure side, not a place. Right side of the sheep. Bible over that, and Jesus Christ, the Lord our Savior, our advocate, is seated on the right hand of the Father. So to me now, right is not a side. And Jesus Christ is seated on the right side of the Father. Jesu agere kurudyi rwa Baba. So what is the mystery behind the right side? Say hove dziri kunzi dziri ku right side. Say Jesu achinzi agere kurudyi rwa Baba. Right side
inzvimbo here mante balada boshalianda regani bo confuse mind yako mbishana. Kana Jesu asvika kuvanhu vari kuraura oti kandai utava hwenyu ku right side of the ship, right side of the ship, right side of the ship. Kana ship yakatarisa uko, this one becomes right side. Kana ship yaakubva uko ichifesa backwards, uku ndikunobva kwava right side. Ndinzwe zvakanaka, ndakamira pano, this is my right side because this is the right hand. But ndikatendeuka ndikatarisa uku, right side yangu ya uku. Kana ndakatarisa uku, right side iri uku. So what is the right side of the ship? That's where the revelation is. Cast your net unto the right side of the ship. Kana ship yakatarisa ku east, yakatarisa uku ndo ku right side. But ship ikatena, because mudemu, mulake, muriver, aungoramba uchibata hove uchingoenda kwauri kuenda, unogona kutenderera wogona kudai, which means the right side will automatically change. Kana ship yakatarisa uku ndo ku right side, ndo kwamunesa net. But kana matena, left side becomes now the right side of the ship, nokuti ship yatena. Manta balada bosha. So what is the mystery behind the right side? Jesu agere kurudyi rwaBaba. He is seated on the right hand of the Father. Pano ndikutora pamusoro pe area of influence, area of blessing, area of authority. Kureva kuti chiisai neti renyu kune authority ya Mwari, kune simba ra Mwari, kune nyasha dza Mwari. Mante baladiasa. Kureva kuti hove dziri murwizi imomo, kana maisa mambure ku right side, muchienda uku, pamunotena right side yachinja. Saka nyaya haisi right side. Nyaya ndeyekuti nehove dzacho dzaakupota dzichitsvaka kune right side. Nokuti ship paichatena, boat parichatena, kwanga kuri ku right, ndo kwakutozova futi ku left side. Amene kana ndiri kunzwika zvakanaka panapa, kana ndiri kunzwika zvakanaka, reka ndibate maremote TV panapa tione. Yeah, I need the bigger one and the small one. So hii remote ye DS, hii ndo ye TV, the bigger one. So kana manzi kandai mambure enyu ku right side of the ship, maakuisa ku side kunoko. Ship iri kuenda iri kufamba mvura yachibata hove dzakawanda. But kana ship yatena, the right side rinenge richiripo, but rakuoperata kwataimboti ku left side nekuda kwekuti ship yatena. So chiri kunzi ku right side of the ship, actually it's not about the side kuti hove dzibatike. It's about a place where God is called right. Mante baladia kaka. Iside ranzi right na Jesu. Nokuti nekuda kwema directions nekutena, the right side automatically kana watena becomes the left side. Saka chiri kunzi ku right side of the ship na Jesu, inyaya yekuti nehove dzacho dzaakufanirwa dzichitsvaga chiri kunzi right side naMwari. Kuda kuti Mwari vakakuti uri right, wava right. Mwari vakakuti zvinoita, no matter the side, no matter the environment, zvinoita nokuti Mwari vaisa blessing kuside ikoko. Mwari vakati unobudirira nyangwe muri mu desert place. The desert is a desert to other people, but to you is a place of green pastures. It becomes the right side for you. Genesis 26. Mwari vanoti kuna Isaac, do not go down to Egypt, stay in Gerar. Akadyara akakohwa 100th, kwete because the season was right, but nokuti paakateerera kutaura kwaMwari, wakacreaterwa a personal season ye-obedience, kwete ye-environment. Mandebo shada balada kianda masakata. Hear me and hear me very well. As a believer, don't look for green pastures, because that's what an ordinary person can do.
don't look for green pastures. The Lord is my shepherd. He leads me. He leads me. Kureva kuti handichatsvaka mafuro. Ndinotsvaka kuti mufudzi anoda kuti ndiende kupi kwaanoti ndiko kune mafuro angu. Mafuro becomes a personal place of favor and blessing. So chiri kunzi cast your net unto the right side. Zviri kungodzi kwandati uise net, nehove dzacho dziri ku left side dzakutsvaga kwanzi ndo ku right side kweship. Mwari kavanoda kuti ubatire hove dzako. Mudhamu hove dziri scattered, dziri pese pese. But sei net ranzi riswe ku right side. Kureva kuti Mwari vari kuti kwandati ku right side kwauchabata nako hove. No matter kune hove dziri ku left, dzinofanirwa kurespecta kwanzi naMwari. That's the side of your catch. Dai Mwari atiwanira nyasha. Cast your net unto the right side. Let me show you something. Varume vaita nguva vachida kubata hove havana chavabata. Havana kunge vakamira pa one place mudhamu. Ndovanga vanga vachitenderera nedhamu rese vachiedza kubata. Zvoreva here kuti hove dzanga dzichitaimira bhoti rawo dzichitiza dzichikwenda ku left? Uchaona kuti iye paasvika akataura izvi, cast your net unto the right side of the ship. Mumvura right side riri kwese kwese nokuti ship inenge ichitenderera ichifamba. Kwambonzi right kunenge kwaku left, kwambonzi left kunenge kwaku right. Saka chiri kumbonzi the right side ichocho. Environments yadeclarewa naMwari kuti ndo iri right for you. Even the fish must obey. Iwo usati waona here vanhu vanoita success muenvironment yekuti unofunga kuti vari kunyepa. That's their right side for their catch. Hausati waona here vanhu vanobudirira muenvironment yaunofungidzira kuti hazviite kunyepa. Hausati here waona vanhu vanoita breakthrough muareas ekuti ukaenda ikoko unotochema hakugarike ndakuite. Hausati waona here vanhu vanobudirira munzvimbo dzawakanzwa nembiri yekunzi hakuna chinoita. Bururu, right side rako ndorine hove dzako. So secret haisi kungoswera mudhamu. Ndekuda kuziva kuti iye ari kuti kudii pandiri kuopareta ndiri mudhamu. Mantabala bosha riba zayandele boshaka. So Jesu akavabvunza mabata here vakati hatina. So cast your net unto the right side of the ship. Saka hove dziri ku right here mumvura hove hadziende one side dzese. Dziri scattered all over. Saka chiri kunzi right side of the ship. I word of obedience riri kudiwa kunzi uri trust kuti ndikaisa uku. Kana waisa ikoko nehove mumvura dzakutera kwaenda mamburi ako. Nekuda kwokuti uri kuteerera Mwari. So your right side is a place yawaisa obedience muna Mwari, ende ndo nzvimbo Mwari yavanoda kuti zvinhu zvako zviitike uri. We can't talk of sides. Remember, pana Luke chapter 4 and 5, Jesu paanoti kuvadzidzi vake, cast your net unto the deep. Pekutanga achida kuti vabate dzakawanda, haana kutaura nezveside. Akataura nekumboenda deeper. Apa paarudzoka ku Lake of Tiberias, ari kubva ataura nezveside. Which means you can be deeper, but uri wrong side. Again. Unogona kutoita neshungu kutovavarira, but kwauri zvisina pundutso. Kogoita vanoita zvisina shungu dzakawanda, but vane nyasha zhinji. And you begin to wonder, kuti munhu uyu nekabusiness ikakaka, ndo paavakaimba iyi. Nekutengesa dovi nemaputi, ndo paapedza kuita project iyi. Saka uchinzowana achiti aiwa kunyepa. Munhu ane zvimwe zvinhu zvaanotoita chete kunyepa hazviite. Your place inonzi right side naMwari ine hove dzakawanda. So nyaya haisi kuti wauya kudhamu here. Nyaya ndeyekuti are you operating mu right side? Yanzi naMwari ndo iri right for you. That's the perfect side for a greater catch in the harvest. So you can be in the right environment,
usina any catch. Pavakabvunzwa nzi mabattery vakati no, nothing. Yet musame environment yavamboti nothing, manga mune too much, a great multitude of fish. Nekuda kwekuti pane shoko rakataurwa, havana kubva munzvimbo iyo. Problem ndeyekufungidzira kuti ndofunga area ino haina mari, nzvimbo yandiri ndofunga haite, nyika ino ndofunga haisi zvangu. Une shoko rako here rine chekuita newe munzvimbo iyoyo, kana kuti wakauya nekuda kwekuti wakanzwa mwana achiti kwakati kune mari, kwakati kune kubudirira, kwakati kune maopen doors. Inzwa, haisi yese environment iri kuita vanhu successful ichakuitirawo favor newe kuti uve successful. Kune zvinhu zviri personal muenvironment. Nhamo yataita hama dzangu ndeyekuti sometimes we move nepublic opinion, we move tichida kuzoti tinoita research, knowing the markets, which is a good thing in the natural realm. Zoti zvakati zvinofamba here, zvakati zvinoita here, area yakati ananhingi vaitawo se, we learn from others. But life pachayo is a mystery. You can copy correct things the way they do their things, utadza kuva successful, and unonetseka kuti why. Life is personal to this level. It's a mystery. Zvekuti you can copy zviri kuitwa nevamwe vanhu, woita exactly or even better, but unogona kusasvika pahalf yesuccess yavainayo. Zvekuti ndiwe unopedzera wakufamba uchiudza vanhu kuti vanonyepa, nesuwo ndo zvatoita, vanonyepa, nesuwo totonamatawo, semwari wacho asingatauri nesu, vanonyepa, nesuwo tinotodai, but sei zvedu zvisiri kuita, hamene zvimwe zvavanoita kuseri ikoko. Life is a mystery yezvinhu zviri personal. Sauchana issue success haina formula, Somebody will do something chiri ordinary or one extraordinary result. Somebody wotoita zviri extra and there's no greater result. Life inokuhambula that way. Why? Because it's a mystery. Yezvinhu zviri personal. Cast your net unto the deep. Cast your net to the right side. Avarambe vachikupa same instruction. Kana dai anapita vakada kuedza kuraura vachiti Jesu paakambouya gore riye akati cast your net unto the deep, ngati kandei kwakadzika. Jesu paari kuuya ne a new instruction. Cast your net to the right side. But kuna Luke 5 angati cast your net unto the deep. John 21, cast your net unto the right side. I want to show you something. In my spirit. John 21, I need to show you something. So, nama yataita dzimwe nguva ndeyekukopa. We are not designed to copy, we are designed to learn. Hausi photocopy mwe munhu, don't copy anyone pazvinhu zvaari kuita mulife. Why? Because wese ari kuita zvaari kuita chiva nesuccess, ane grace in that environment. Because ninga akaita chakati saka ndoitawo, but sei mari dzautsangu asiri kubuda, but ndo zvaaita exactly zvandiri kuita. You are not a photocopy. People of God, happy to see you. Tukona hama dzangu apa, Sister Joylene, Moriseiko, Kuriseiko, Australia. May the good Lord bless you. A happy new year to you. Like said, there's Mutangira, Ravi Rombengo. How are you people? A good morning to you. So I want to read a last statement here. Mumboona John 21 from verse 9. As soon as they came to the land, they saw a fire of coals there, and fish laid thereon, and bread. Vabata hove dzavo vauya kuna Jesu. Zvanzi vakabva vaona Jesu aine marasha anga akaisa, ane hove yaari kutogocha. Remember, Jesu apia ku Lake of Tiberias. Ndokubva ataura izwi, vanhu ndokubva vabata hove, but pavari kuuya kuna Jesu,
vanosvika vai ane imwe hove yaainayo achitogocha. Remember, Jesu haana kuya akaraura akabata hove. Shoko rirungoti when they came to Jesus, they saw him. Akatoisa a fire of coals and fish laid thereon. There's a dimension yekuimwe kuita kwaMwari. Uku kuisa net right side ma systems fishing nekuti vanhu vane net dzinobatika, but pavari kuuya kuland vari kusvika Jesu atone hove yake akatoisa marasha achitogocha. Ichokwadi dzinobatwa murwizi, but iye futi ane a creative power yekuti zvaunotsvaka kurwizi unogona kuzviwana mumazwi ake. Remember, hove haiwanikwe kuland, inowanikwa mumvura. But Jesu paauya ari kusvikirwa iye aine hove yaari kutogocha pasina any record yekuti angabata hove akauya kuzogocha. Kune imwe inowanika kuland. I want you to believe in miracles. The natural man, the mind of man, the understanding of man, pane painogumira semunhu. But we worship a miracle working God. Guys, amadzangu, miracles are real. I've witnessed miracles. Tasangana nekumwe kuita kwaMwari kokuti akutsanangurika hakuna formula. Imagine vanhu vaswera vari mambure avo vachibata hove, but pavanoshanyirwa naJesu vanomusvikira ari paland ane hove yaari kutogocha asina kuya nemamburi kana chiredzo. Akangoapira achifamba kulake of Tiberias achigocha hove yake kunzoka. I want to show you something. If you don't believe in miracles, you are limiting God. He's a miracle working God. Unofanwa once in a lifetime upenyu wako kumbosangana nekumwe kuita kwaMwari kwekuti you can't explain, you won't understand. Formula yatinoziva ndeyekuti unoshanda wozviwanira mari yako oita zvinhu zvako, which is correct and we encourage that. But unoziziva here iwewe kuti God can do things outside my systems ari munatural realm, because God is a spirit. He can do things zvatisingagone kukontena nemind. Minana iriko and God is real. How can you explain kuti munhu anobuda mugore ra2025 anopinda mugore ra2025 aine maproblems zvakaoma, but paanonopinda mugore ra2026 anenge atenga imba cash asina kubasa kwaaenda? Somebody just comes mulife yemunhu oti I need to appreciate what you have been doing. Here's the money. Munhu obva atotenga imba. Unopinda gore uri Roger obuda mugore une imba. Unoenda kutown uchifamba netsoka wodzoka uchidrive mota. It happened to me. So don't limit God. Believe God. Trust and respect his word. Act accordingly to the ways of the Lord. But there is also a fish that was on fire. Kuna Jesu asina kubvira apinda mvura akaraura akabata hove, but zvanzi vakamusvikira achitogocha hove. Ava ndo vane mambure vanzi cast your net unto the right side, ndokubva vabata hove dzavo. Jesu haana kuvakumbira hove. Zvanzi vachitodzoza mambure, Peter akatosima akaenda kuna Jesu, ndokubva asvika akawana Jesu ane hove yaari kugocha. Ndinoziziva dzinobatwa nemambure, but simba riri muna Mwari. Zvichida Jesu akaita yekubata nemaoko, zvichida akadeclare word akaibata muruoko akaigocha. But I want to show you something. There are things which you will not understand. Zvinongoitwa naMwari zvaundoda kuti ungova munhu anotenda nekubeliever kuti God is a miracle working God. I don't know whom I'm talking to, but there is a miracle that will happen in your life. Zvekuti you can't explain kutsanangura zvakanaka kuti zvafamba sei, but zvinenge zvatoitika.
vanotaura vanoti zvikasashamisa hasi Mwari. Pane zvinofanirwa kuitika zvinokupa chidhindo chakuti this is God. Why? Because kune dzimwe nyaya zvaunogona kutresa kuti ndakadai ndosaka zvakazodai. Pana ndiri apa ndopandakasangana naningi. Uyu ndiye akazondiziva. Ndobva azoudza ningi ava ndobva vanditsvaga vakandiitira zvakati. To us zvinotreseka. But there are things dziri muremu yekuti it's only God who understands this. What we need to do is just to believe in the miracle working God. Kune zvinhu zvichaitika muupenyu hwako zvekuti you can't explain, you only thank God kuti Mwari mazviita. Pane paunofanirwa kungoona kuti this is God. This is God. Zviri muremu yezvinhu zviri impossible. One day I was preaching parenki kunonzi kuwadzana 4. It was on a Friday. Things were very tough. Penyu hwakaoma, kumba kusina chekudya. Then you need the age to go and preach. Uchizvifunga saka kandazopedza kuparidza ndadzokera kumba lendo daruda rent yake kumba kuna chikafu, but why mandiri mune this drive to go and preach per street? It was on a Friday in the month and date around 29-28 madays ekubhadhara rent uri roja. Unombogara kuti asi ndatanga ndatsvaga mari yekuendesa kumba kuti ndozoita basa sina pressure, but the age in me was too much. Then I went parenk, I began to preach. Around 9 and 10 pakauya mumwe murume anga akapfeka regalia yechimuslim, the gown and the hat. Ndokubva azvintrodusa kwandiri kuti ndiri she zvinoreva kuti mufundisi wechimuslim, ndiri she Belvedere, ndokwandiri kuenda. I've seen you many times pana achitaura kwandiri preaching. I don't believe muBible renyu semakristu, ndiri mumuslim, but one thing I've respected ndechekuti une a dedication yekuti uri kudzoreredza vanhu, uri kutaura mazwi akanaka kusociety. So I just want to bless you. Remember, he's a Muslim, he doesn't believe in the Bible, but ari kuti I want to do something for you. To me, that's God. Because azvisi mumasystems edu as Christians, dai akauya ari mukristu kundiri pastor ndiri mufundisi uri kuita basa raMwari rakanaka, Mwari wakukomborerawo mari, zvinenge zviri common, zviri normal. Why? Kuma-systems eChristianity kune chinhu chinonzi offering. But when you see a Muslim parenki appreciating you preaching Jesus and ofurira mberi kukupa $300 muZimbabwe munguva yekuoma kwezvinhu, a Muslim pastor giving you $300, ukasaona Mwari andizoti unoonei. I was in a shock. Ndadzoka kumba gara pasi namadam tiri kuonesana zvaitika. You only thank God because you know this is God. Why? Because moyo yemadzimambo, moyo womunhu wese Mwari akaudirecta kuita zvinhu. Hakuna anoresist instruction yaMwari kana Mwari vada. Mantebalada boshalianda bara masukata. Zenta bayando roboshiata kula baze. Mariga da bayando roboshiata kula basikendiata. Just help me understand this. Unopinda mtown uchifamba netsoka kunoparidza kuna first, and you go back home driving your own car without budget, without thinking about it. Kune dzimwe hove dzisingabatwe nemambure. Zvanzi vakati vapedza kubata hove dzavo vaenda kuna Jesu, vakamusvikira aine hove yaari kugocha pamarasha kuLake of Tiberias. Kune vari kubata hove nemambure, but pavakauya kuna Jesu vakasvika aine hove yaari kugocha iri pamarasha. Haana chiredzo, haana mambure, but vakasvika achigocha hove. Iye ari kuland, asiri kusi, but aiva nehove ari kuland. Believe God is a miracle working God. Tenda muna Mwari. Mwari ndi Mwari wezvishamiso. Mwari ndi Mwari unoita zvinoshamisa.
Tenda Mwari, Mwari ndi Mwari wezvishamiso. I'll give you this other testimony. One day I was preaching Panafest. I had a challenge nema former preachers anga aripo, so ndo ndauya kuzoparidza 9:11 because paiparidzwa lunch hour. Sene ndobva ndauya 9:11. Ndaiparidza 11 to 12 or 11 to half 12. There came another man. Achiti, there's no need for you to know my name, and I've all the way from Marondera. The Lord has sent me to bless you. And he gave me $700 per street Panafest kuma 11. He's a miracle working God. He is a miracle working God. Believe in the miracles. Kutenda kukagumira pa formula ne understanding yako kuri limited. He is a miracle working God. Saka uchiona kuti nedzimwe nguva your mind yakatrainwa kugamuchira zvinhu zvine masystems. For example, bhuku rako raGenesis arikudze Mwari vachisika mvura. Panongonzi kwaiva nemvura. Kubatsira mind of man to contain zvimwe zvinhu zviri deeper. Mwari vakasika Adam from the dust of the ground. But dust of the ground rakasikwa kubva kupi? That's a mystery iri muremu yekumwe kuita kwaMwari kuri beyond the understanding of man. God created man from the dust of the ground. Mwari ndo wazosika Eve from the rib yaAdam. So pane masystems atinoziva, but paanotangira mystery isina kunyorwa kunze Mwari vakasika ivhu racho kubva kupi. Zviri beyond the understanding of man. So kune zviri beyond the understanding of man zviri mudimension neremu yekuita kwaMwari. So I want to challenge your mind and your understanding today. Believe God for a miracle. Formula dzese unoona zari kune madoctors izvezvi vari kunamata kwete nokuti vakaparidzirwa. Vane zvavakasangana nazvo zviri beyond science, especially kune varwere. Do you know kuti kune varwere wokuti chiremba anogona kutaura kuti munhu cancer yaainayo 6 months you'll be gone, ende munhu yaya achitofa, kwete kuti prophecy. In knowledge yakaloda kahistory kekuziva kuti chirwere ichi, experience chinodai munhu akabatwa panorarama zvakadai upenyu unodai. But kune vamwe vakaenda beyond masystems neexperience yemadoctors to an extent yekuti the same people are still standing today. Pane kurwara kwekuti havatarisire kuti unomuka unofamba, but here I am today just by the grace of God. Munhu unozosara woenda kuchipatara wopiwa mushonga, but healing yakaitwa naMwari spiritual. Uku kuri kupedzisa chakapedzwa naMwari kare, nokuti uchitoenda kunana chiremba, uchitoenda kuchipatara vakaverenga kadhi rako vakatarisa BP, temperature and everything, my results, unotonzwa kuti chiremba anoona kuti munhu uyu auya achifamba achitofamba ega, which is impossible. The same happened to me, but I'm still standing today by the grace of God. Believe the miracles of God. Wapedza kuverenga Bible rako orisa paside, wapedza kunamata wakumbira zvawakumbira nekutenda kwako kwese, siya side rekuti he is able to do exceedingly abundantly more than what I can think or imagine. So muremu ye thinking hazviko, muremu ye imagination hazviko, kune zviri above understanding, above imagination, above your knowledge, zviri kuremu yekumwe kuita kwaMwari. To man, death is final. To God, death is a passing phase to another dimension of life. Vanhu vanoziva munhu kana aberekwa. Mwari vanoti Jeremiah ndakakuziva usati wamudumbu ramai vako. The knowledge of God surpasses the understanding of man.
Vanhu vanoziva vanhu kana vanhu vaberekwa munhu aapanyika. But Mwari unoti Jeremiah ndakakuziva usati wava mudumbu ramai vako. Saka unozvaita kuti usati wava nemari Mwari vakakutokuziva kuti uri mhene. Usati wava nemota yauinayo Mwari vakakuona une mota. Jeremiah ndakakuziva usati wava mudumbu ramai vako. Usati wapa realm yema-systems of men on earth, I knew you. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. May the good Lord protect you. May the good Lord favor you. Nyasha dzamwari ngadzikuchengete. Nyasha dzamwari ngadzikugonese. Nyasha dzamwari ngadzikurwire. Favor yaMwari ngaibate pamusoro poupenyu hwako. Muzita raJesu Kristu eNazareta, ndinotaura nyasha, ndinotaura ropafadzo. Mwari ngavakupe kukunda, Mwari ngavakupe kubudirira. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, may the good Lord protect you. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. Mwari ngavakuitire nyasha, mudikani. Mwari ngavakuchengete. Mwari ngavakugonese. I want to make a prayer basing on the book of Numbers 11, verse 25. Numbers 11, verse 25. And the Lord came down in a cloud and spoke unto him, took of the spirit that was upon him, and gave it unto the 70 elders. And it came to pass that when the spirit rested upon them, they prophesied and did not cease. But there remained 2 men in the camp. The name of one was Eldad, and the name of the other Medad. And the spirit rested upon them. And there were of them that were written, but went out unto the tabernacle, and they prophesied in the camp. And there ran a young man and told Moses that Eldad and Medad do prophesy in the camp. I want to show you something here. Mwari vatora mweya uri pana Moses, the spirit upon Moses, the grace upon Moses. Moses ndokubva anamatira vanhu kuti vatakure the grace. So impartation is real, it's biblical. But zvanzi pane murume akamhanya kunoudza Moses kuti kune varume vaviri vanonzi Eldad naMedad. They are not part of the people vambata musoro muchinamatira, vasara vari mukembi. But they are also prophesying as the same zviri kuitwa nevanhu vambata musoro mukanamatira. Calling iri paviri, I don't know why Mwari vati ndimbobata nyaya iyi. There are times yekuti you are not part of the systems iri kugamuchirwa nevanhu, uri kubatwa musoro nevanonzi mafathers, maprophets. Aumo musystem murank kana kuti munhamba yevanhu vasarudzwa vari kunamatirwa. Iwe unenge Medad naEldad. They were not part of the people vari kunamatirwa naMoses to get impartation of the spirit to prophesy. They were left in the camp, but they began to prophesy. Vasina kubatwa musoro. There are times yekuti unogona kusava newa unoti man of God unokunamatira, but believe in the grace of God. The hand of the Lord is not short. Moses ainamatira vanhu vaaibata vari kwaari ikoko, but kune vanga vasina kubatwa naMoses, Eldad naMedad vanga vasara mutendi. Zanzi vakatanga kuprofita the same sezviri kuita vanhu vari uko. So it's very possible kuti usina kuenda muma-systems anenge Bible school or handisi kuti kudzidza kwakaipa, but kuti Mwari unogona kukuwanira nyasha uri outside ma-systems evanhu vada zvavo kuti uite basa ravo, vada zvavo kuti vakushandise neimwe nzira pane zvimwe zvinhu. We have limited God to Bible school. Ndo imwe challenge nedanger yatinayo pa the things of the spirit. It's good to learn, it's good to understand, it's good to be there, but pane pamwe pekuti even usina qualify kuenda ikoko, God can still choose you, and you can have the spirit of God to operate. Sevanhu vakabatwa musoro naMoses. That's why hanzi kune mukomana akamhanya akati Eldad naMedad vavasara mutabernacle vari kutoprofita zviri kuitwa kuno kune vanhu vari kubata musoro muchinamatira. Why? Nekuda kwokuti vanhu vakalimita zvinhu zvaMwari, system yezvinhu zvavo, kuti kana usiri part of our church, usina kuenda kuBible school kwedu, saka hausi man of God, hausi munhu waMwari, hauzivi zvinhu zvaMwari. Pane chinonzi the hand of God that is not short.
Our two meddads na eldads. Maybe it's a subject that I'll teach one day. Brege ukibatanidzira padzidziso yanhasi. Dzidziso yanhasi mainly yanga iri pakuti cast your net to the right side. You are in the right place, but you need a revelation in that place. Nzvimbo yauri ndiyo, but ita kuti Mwari taura ineni. Ndigone kuita zvinondipa pundutso. Environment yauri ndiyo, pabasa pauri ndipo, relationship yauri ndiyo. But sometimes you operate the left side of the boat. You need an anointing, the grace of God, the revelation to know the right side of the boat. Mwari vakupe kubudirira mdikani. Mwari vakuitire nyasha, Mwari vakugonese, Mwari vakuchengete. Father, I pray over the viewers. Blessing and favor to rest upon their heads, upon their lives. Muri dzichengetwe muzvikoro, mukati memigwagwa mema-accident ishayiwe simba. Ndiri kutaura favor, breakthrough and blessing upon their lives. In Jesus' mighty name I pray. Amen and amen, amen and amen. May the good Lord bless you. May the good Lord protect you. Thank you so much for watching and tuning in. So you can join me tomorrow. Same place, same environment. Mwari vachitaura kuupenyu, where it's also good to send you airtime kana data so that we continue to broadcast. Help me to share the word. Be part and parcel of this vision. Sharing the word of God, my morning devotions on this platform. So you can send your airtime. You can also send your data. So we continue to share the word of God together and pray for each other. So my number is 0772 914 701. 0772 914 701. God bless you. Thank you. Bye-bye. Join me tomorrow. Amen.